Mado kachire mado kachire mabuja tauya ano na udzo manoko dzanyasi zuwa rogumi nosere mumwedzi wa kunyanam ipapa pano vanhu wakati wande wande waenda kuumba kwehurumende kunogara vamunangarwa kustate house vachitungamirwa nadzikamai mavhaire pabodzi pono mugwicho wache Moses pabodzi pono vamwe vari kuti vabva kubato rocc kuti vapinde kumusangano wezanupf hehe mabuja zvamunoona IDO ndopamunoona kuti sei Chamisa akanga asiya bato riri nokutoti ya we wazhinji wazhinji chaiwo vanga vari vanhu vari kuita baa zvematongerwo enyika okupikisa hurumende asi zvirobudika pachena kutoti vanga vari vanhu vari kundoita havo zvokuti waya varaidze nguva nokusorawo zvinhu zvinoita kuti bato rematongerwo enyika rinopikisa hurumende risimuke pakanyangaritsa apa pakanyangaritsa asi zvakanaka kuti wabenuka havo kuzanupf kwavo kuno mumwe anonzi Prosper Mpofu abatiwa kuti kwaindi chiremba wokunyepera anga achinyepera achikuita chiremba pachipatara chikuru chokubulawayo chomupiro wakomana henu kuti chaaifunga kuti achaita ipapo chii achinyorera vanhu mishonga yakanyangaritsa mishonga isiriyo ipapa agotoitawo chagotoita kuti abatiwe agonyorera munhu kuti kwai gopo gomwarakito hede kwai gomwarakito wosiya munyu wosiya shuka wodidi kunyorera munhu kuti kwai mushonga wokuti urapiwe wakomana izvakanyangaritsa izvi tikundoti rekai tione kuti achaperera papi nyaya yachei nokuti pakaita kunyangariwa chaiko hurumende yagoburitsa kuti iri kuwaka majere mairi ribodzi kugwanda rimwe kuhurungwe asi pai nhau yokusaika kumari ndo iri kuita kuti zvireke kugupera nokuchimbidza ipapa wari kutoringira kuti wamuturi ncube wagoburitsa imwe mari nokuti ichaboyeka chere nokutoti imwe kaya gotenga dzimotika dzomadzishe imwe ikagotenga mbokare mugwagwa yakanhadziriwa sadhaki iyi imwe ikatenga zvinhu zvakanhadzirisiwa dzimba dzosadhaki dziya kureketa kuti pachiribe imwe mari iripo heno rekai tirambe takaringa kuti zvichapera rini izvozvi charamba hedu takaringa kwaakuburika izvezvi zvinohwadza kuti kwai vanhu vakatenga dandemutande rostaringi pai heno kuti vachariona zvarini chaizvo nokutoti vamwe vagoburika vachiti dhiechero iri kufanira kunge iri ndiyo iri kuunza zvinhu zvostaringizvo yagotadza kuendesa zvinhu iri kureketa kuti kwai potras yagoti chimbomira ikiendesa kureketa kuti pane pari kurungiwa dhende mabuja ari kutoti kana munhu anga ari kuti ndapfumvura ari kuda kutura befu zvomunyika medu zvinokunyepa kuti goreka kutura befu nguva ichiripo unotanda watoita kukomutsa chaiko kuti uzotura befu nokuti hwangwadza inosiyiwa ipapo nozvinoreketiwa nevakuru vekwedu paribechi zvino wakandoona hawo kuti zvinenge zvazoita manji wobva wachitanda zvavo kudedzera kuti tikuda mari kumunhu wese ari kuda kutora staringi yache imi heno mabuja rikaitirambe takazviringa ipapo kuti wanopapedza sei takaringana nostaringi iyo nyasi kambani yoteo 1 yadokerera padande mutande iri kuita kusekiwa vanhu vaise vari kushamisika kuti kouko zvinhu zvakadari zvichiitika munyika medu wakomana yagoburika ichireketa kuti isusu soteo 1 taakubvumiriwa kuti tiitengese dande mutande restaring IDO paribe kusiyana kano kutoti mukaona dynamos iri kuburika ichipembera kuti tahwina kuti tisu tinzi titengese mbasha dzinopfekewa nevanhu Highlanders wobva waziva kuti paita kunyangara ukaona kampani ichiita kupembera kuti mbi yavo ari kutengesa zvimwe zvinhu zvinhu zvavanotengesa iwo wobva watoti tikuda kumutengesera dzenyu idzidzidzei naimi rekaitione
chazotonakidza kutoti ipapa vanhu vese varamba vari kundobvunza kuti ko Ziggy muri kutora chere uri becha wapindura unobva waona kuti ya idina yawe zvakaita kunyangariyo asi regai tirambe takazviringa kuti zvichaperera pakaita sei mapurisa gotoreketayo kuti izvezvi waakufunga manji kuti wachitsvage kuti wabate vanhu vese vanodzimotika dziri bemanhamba kuti wakadzibata wobva waita kuti vanhu vese ivavo wambotorerwe dzimotikadzo wozodzipuwa zvanaka kana wanadzisa manhamba nokutoti kwai tichiri kudaba motika dzinouya dziri bemanhamba nokutoti kana motika chaiyo iri kundopinda munyika kokutanda iri kufanira kubva yatopinda yaano manhamba zvokuti pari bemotika inenge ichinzi iri bemanhamba kana kuti kudidi unobva waona nayawe kuti ya pakanyangaritsapo wamunangarwa vari kuti ivo waita katombokanyai nevamwe kokuchinjirudza zvinhu kwaika katombokanyai kavari kuita keinonzi innovation pachirungu kari kuda kubatsira kuti nyika iite kupfumbura kunoita kuti gore ra2030 isvike nyika yaanyika yopamusorosoro munondozvizivira mabuja zvinoitika zvii kuti ya pakanyangaritsapo zvauri kureketa nezvavanoita zvinenge zvakaita kutaramu kana chaiko yeno mabuja richaramba hedu takazviringa ipapo len mo jonasi ariko kuamericas koti talendi kuku agopinda kokugumisira nozuro manhokonhoko achiita mutambo wache wokusekesa vanhu aiwa tokumushwira tuzvino izvezvi amirira manje kuti azive kuti ahwina chere nekutoti kuvhotewa kwacho kwatopera nyasi kunorekaiti goringa kuona kuti achaihwina chere miriyoniyo tikundoshuvira kuti aihwine kana mabuja akaihwinawo miriyoni katotodedzera kuti tino miriyoneya hehehe Rainbow Jonas miriyoni rokusekesa vanhu toramba tichizvitenda izvo rekaitione kunyangwe akareka achekuhwina miriyoniro aiwa aita tuzvinhu toramba tichikutendai mabuja tikaringa ipapa dzomutambo kwai anonzi Rise Kagona anga ari mumwe wevanhu wobundu boys asi ndiye anga asaraigani pagurupu raana Bhigi Tembo iroro kwai apfa tikuti mweya wache uzorore murugare aidio yawe kupfaku kwakaita kunyangariwa kunoita kuti gona chaiko yeno kuti zvichapera sei asi zvinoita kuhwadza ipapo wakafunga kuti wese pachiribe ana Bhigi Tembo nevabiyache unobva waona kuti pasi rinoguta bairi rinotima fani rinopfini pfini yopfene chaiyo ndizvakaoma ngezi platinum yagonzi ipapa ibhadhare mari inoita zviuru mazana mairi chaizvo kuti yakadzinga Bongani Mpofu Bongani Mafu iri bekumudzinga zvezvino aidi pakaita kunyangariwa wakomana wakomana mari yese iyi kubhadhara munhu mbodzi rerere pakanyangara heno kuti zvichapera zvakaita sei asi aya mayusa zviuru mazana mairi 200,000 pachirungu unobva waona kuti ya idi pano mari tsvinhu chaiyo regai tione kuti wachamupa chere kana kuti wachada kukwidza pokare nyaya yacho kuenda kune mamwe ematare kwaino hurumende tiri kuda kurambidza vanhu vari kunzvimbo yoapa Gwai kunopindira mvura yodhamuro apa Gwai kuti kwai wagoese zvibhorani toda kuti vanenge vaino zvibhorani vanyorese anenge arive kunyoresa totomubhadharisa choupenzi wada kuti kwai toda kuziva kuti munhu wese ane chibhorani chakakura sei pokare chinenge chiitei ticharamba takazviringa hedu kuti zvinopera muchechere kana kuti paribe tinenge tichikunyepai tiri kufara kukunyepai kutoti hurumende yamambo Charles yoBritain
ipapa yagopa imwe mari inoita mamiriyoni mashanu nochidimbu 5.5 million US dollars pachirungu kwai mari yavari kupai imari yokutoti kurambe kuchibisiwa zvimbambaira zvirikubisiwa kunzvimbo yorushinga kuMount Darweni aidio kuramba tichizvitenda izvi ndokuita usawira hozvino uku China dai vari vamwe wagoti batsira wakaipapa kuti zvinhu zvedu zvinake kudari wanotizivo kuti vanhu kuchiripa vanhu vachiri kupfa nonyaya yezvimbambaira asi tiri kuramba tichindotenda hedu kuti yawe wanotiponesa toringa dziri kuitika pasi rese bazi rinoringana zvawabasa muSouth Africa Labour Department pachirungu mazuva ano yakaita kujama mashonja ari bekufetiwa mhandue iri kuita kutsenga tsenga chaiko zvichiita kuhwadza kudando iri kutenderera tenderera inyasi unoenge iri kusandoni yakanozuro yakange iri pamenirin papa wari kuti tikutsvaka munzvimbo dzinodyiwa nevanhu idzodzo tiri kutsvaka kuti vanhu vese vari muno vane mapepa chere okugara muSouth Africa vachisenza kana kutoti varibe haye mabuja pakanyangaritsa apo pakanyangaritsa kuDurban nyasi kwaitiwa nyahwa yaiye Pravin Jamnadasi Godhan rikaiti one kuti zvinopera sei tikutoti mweya wacho uzorore murugare imwe mhondi inonzi Sifiso Mukwananzi kwaiya gopuwa upenyu hwokugara mujere upenyu hwese katanhatu hei dai watoita kuti zvisabudike asatombobudike hache ari kunzi agoponda vanhu vaenda kotengesa miri yavo vari vatanhatu hei pakanyangaritsa wakomana andoita kufunga kuti izvi ndo zvandida kuita izvi ndo zvandida kuita zvinohwadza zvinohwadza mutungamiri wezambia kwai mukureketa kwache achireketa kudaro paramende agotovanyepa kuti mukaita zvokutamba tinotadza kuenda kusarudzo kwaichinjai zvinhu zvobumbiro romutemo zvaari kuda kuti zvichinjiwe kwai mukareka kuzvichinja tichatadza kuenda kusarudzo makore anosvika kana masere chaiwo tindoripo imi mbanako zvifungira izvi heno kuti zvaari kureketa zvazvipoepi Razaras chakwerawo kuMarawi ari kutungamira nyika yeMarawi atosimuka anga achamira batoenda izvezvi ato kuNew York kumusangano weUnited Nations General Assembly kunyangwe uri kutanda sondo rinouya iye atoyo akatokosowo izvezvi ukomana kunyadzisa kwazvoka kanyangaritsa nyika yoMexico yareketa yekutoti mutungamiri wenyika akasarudziwa izvezvi kwai aramba kuenda kuUkraine anganzi gouya kuUkraine uite urendo kuUkraine kuno kwai azviramba kataiwa pandikudaba kuenda ikweyo regai tione kuti zvinoperera papi izvozvo takadaro hedu mabuja regai tigumire pano ndinomenyu mhandu weonawo.